Chiwenga, uya chukuzai nema zekuti toda ku restore legacy. Chamuno restore chi, if the legacy is poor, what are you restoring? If the legacy is unemployment, what are you restoring? Chaunga choita is to pass on legacy. Imima ne mileage, ya famba wa dara wangu, zoro rai, papinde wapana, wechi digi wangu, mroe rai basa. Eka, nakawa uzakai, tulonaka unamo mbana, pa governance prof. Mbana anonzi mkupe kwa raro kwa angwa, angwa ma hewa, dakwa manji. Sika zee, masoja, aso picha misa. Kana pakange pawinwa ndikati yowe anoti zvira zvakanaka here mubano chiza mama chiza ini ndiri juruka panaruma ndotosiya muzoro apa tiri kuzorova munangagwa mangwanani masikati mumvura mugomo pasi penyanza mubako pamusoro pemuti kana mumba chaimo tina murova goro rino our soldiers are professional, patriotic, and peace loving. So we are expecting with this slogan, zinaitwa nana mkupe aje affect masoja yedu. Na masoja akapikira ndinoda Zimbabwe ne umvumi wayo wese sumuka Zimbabwe. Vana mai nana baba ndimo mavari inoda Zimbabwe ne upfumi wayo wose sumuka Zimbabwe handizwe saka masoja edu haizoite dambudziko nekunzwisisa kuti nyika kana ati takuda kumbogera musoro hakusi kuuraya munhu hakusi kuchinja munhu musoro uda kugerwa tive ne new hairstyle musoro watiri kugera kubvisa vamunangagwa vanga vane rasta tomboisa waka young stock ine vhudzi diki diki vatamisa voenda mberi toona zvinofamba sei a new look new policies and new programs hai makanditarisa wenu mukandituma pafrance apa ndichitaura namakoro handiti igejegeje mukandituma pasouth africa ndichitaura naramaposa handiti igejegeje mukatunga munangagwa achienda kunotaura namakoroni itikanzi